ndokutanga vanjezwa ndakurova ndakuda kukuuraya iwe nambuya wako uri chikwambo chambuya wako panapa unongoti kumagaro kwakaonyana ndakarwadziwa mwana anonditi tumagaro takaonyana murume wangu here kana mwana anogona kunditini ndife ndiye Mwari here akandisika ogona kuuya akadai kuita kangaroo getawe mani uri mbuka iwe uri mbuka mese muri mbuka nemuzukuru wako kukundi pakati poro ndikundindimba ndaita sei ende ndikakutaurirai kurwadza kubereka kwandakaita mwana iyeyo handina kumuzvarira muno muHarare ndakamuzvarira kumusha mugwenzi ndiri mubhesi pasina chokuputira ndarowananike anonyeba ngaenda anofa uyo ngaafe dzimwe chembere dzakafa kudhara ari kutsvage chipanapa kunyange dai ndikafa handidi kumuona kuti auye kuzondiona. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Vakuru vekare vakati chirere mangwana achizokurerawo, asi kuna Gogo Manuere tsumo iya yekuti kurera imbwa nemukaka mangwana inofuma yokuruma ndo yaitika kumwana wavo uyo mazuva apera aya vakaisa audio mugrupu revagari veKambusuma mushure mekunge mwana avakandira poto yakasvikova kuvadza. Vedu we vanhu vemuKambusuma ndibatsireiwo segurupu ndakuurawawo nemwana anonzi Bhuju uye akavatuka zvekuti kunyange ivo vakashaya remuromo. Ngatinzwei Gogo vachitaura. Ndine mwanakomana wangu Gotwe wandinogara naye pano. Mwanakomana uyu unonetsa, ndakatomboenda naye kumatare kaviri kese. Saka zvakaitika Svondo rese wanga achingoya achingopopota achingotuka achidini. Ndokubva atiye muswe isande imande ndobva atimuka uende kundochera toilet. Toilet yakabloka kubva masvondo maviri isaenda ndichingobhadhara mari yandanga ndinaye yekuti nditenge mapirisi ichingobloka achidaro saizvozvo ndikati handina kumupindura zvika ndakutaurira kuti enda undochera toilet. Muri kutereni mwana wenyu wamakabereka ndiye ari kuti kwamuri muka iwe? Enda unochera toilet. Saka ndokubva ndaramba ndakanyarara. Ndopaakapinda ndopaakatanga kurwisana nemuzukuru. Akati iwewe ka enda unotora mvura yokudira. Mwana akati kubvira Svondo rakapera kusvika nomusi wechipiri ndanichingochera mvura ndiri ndega. Asi vamwe havasi kudi kuchera mvura. Ko mwana wako akarara mumba umu adiwe kuchera zvikanzi mwana wangu. Ndokutanga vanjezwa ndakurova ndakuda kukuuraya iwe nambuya wako uri chikwambo chambuya wako panapa handidi kana kukuona panapa muri kupedza nhingi. Saka iwe nambuya vako muchafa chete. Musi unofa mbuya wako bhazi rinotakura mbuya wako ndokwamunosara ikoko. Ndopakatanga kurwisana nemwana kusvika vagwaura dho. Ndopaakauya muno. Saka musikana waye anga akaisa poto yake yekamunya kake apa akanga arara asina chinhu kurwara. Ndobva atanga kupwanya matirei mapoto aya chi. Saka akatora poto ndobva aipotsera ndobva ainditema panapa. Saka lucky enough yandakaita ndakaona kuti iri ziso iri harinyatsoonani iri rinoita sanani. Ndakaona kuti kune chinhu chiri kuuya. Ndobva ndadawo ndobva poti yanditi ozvo kuti kudya kwangu mukati menhingi kumusoro kuri kundinetsa. Ndobva ndati maiwe wanditema kani wanditema zvikanzi watemwa nani warohwa nani wati wadiiwe uchigere. Ndobva adedza mwana womukoma wake mumba. Adaro saizvozvo ndokutanga kundidira mvura. Ndokudidira mvura zvikanzi naiwe Merisa wambaona ndambomurova here? Ndambomurova here? Unongoti kumagaro kwakaonyana ndakarwadziwa mwana anonditi tumagaro takaonyana murume wangu here kana kuti mwana wandakabereka akati uchigere. Ndopaakatanga kutaura kuti bva panapa isu panapa hatisi kugara zvakanaka because isusu kana tikasara takagara tega panapa tinoita tigere zvakanaka. Tikati inga hauna kana chaunoita uri kutongopedza zvinhu zvangu semende mafoshoro angu zvese matombo
uchingokwatira uchitengesa zvikanzi hazvina nebasa neni chii chinonzi imba ndianiwe pano ipa panapa muzukuru wako. Muzukuru wangu uyu wamaona ane dambudziko rokuti takakuudza ndo vamwe vacho vazukuru vari pa takakuudza isisu kuti rega kuchengeta mbuya iyi, usaigezesa, usaipa chikafu. Kuigezesa kwaunoita iwewe nokuipa chikafu haikasiki yafa. Saka iwewe unozvidza kuti wewe unoda kuvachengeta, ndo dambudziko. Ndosaka ndakaziisa mugroup. Ndisati ndaisa mugroup ndakanzwa kurwadziwa ndikati ndinonzwa apa ndichitora nhamba. Ndobva ndaisa kuna mai venyika. Ndafonera mai venyika, foni yavo yakanga ndofunga ndopavanga vari uko vachiti vanosima miti. Ndikati ndinonzwa Bhoshongora. Ndobva ndaisa kuna Bhoshongora. Bhoshongora ndobva adayira, muripi? Ndikati ndiri kuKambuzuma section 1 pa 158. Maita sei? Ndikati ndiri kushungurudzwa nemwana wandirova, anogara akandirova mazvi asi zvino andirova nepoto. Saka ndiendai kupolisi gogo. Ndikati kupolisi handigoni kuenda nokuti ndakastroke. Zikanzi chiregai ndikufonere ichi, ndikufonere mapurisa. Saka zveshuwa ndakafonera mapurisa. Mapurisa akauya. Mambotaura kuti makatomboenda naye mumadzitare edzimhosva. Muri kuti mimi akazike kutanga kunetsa mwana uyu? Yes. Tinoziva dzimhosva kana munhu anetsa vanhu vanotora peace order. Imimi makamboedzawo here kumutorera peace order? Pokutanga chaipo akatanga kuzviita baba vari vapenyu, achishungurudza hanzvadzi dzakafa idzodzidzi ane vana vakasara, achivarova achidini. Baba ndobva vaenda naye kumadhare. Ndobva munozva somuberekiso akarwadziwa. Baba ndobva vataura kuti mwana uyu anonetsa, anoshungurudza vamwe vana, anorova vamwe vana. Saka anonzi akanga apiwa 3 months. Ipo vakachiti apiwa 3 months. Baba akati alright, ndofunga achateerera. Ndobva auya, ndobva agara. Inini ndobva atanga futi, ndobva ndaenda naye. Ndobva ndaenda kuWarren Park, ndobva ndandomhangara, ndobva asungwa achindidamburira magetsi, achindivharira mvura, achindituka saizvozvizvo. Ndobva ndaenda naye. Ndakatoenda ndiine vana vake. Zikanzi gogoendai muchengeta vana. Ndobva ndaenda naye kukoti. Ndobva ndandotaura navo ndikati ndaikumbira kuti mupe munhu ichi, akatorara kurimand. Ndikati ndaikumbira kuti mupe mwana uyu peace order nokuti kugara chaipo pamba handigoni kuti ndigara, hadi kuona vamwe vana kana vazukuru chaivo, hatombodi kana kuvaona pamba ipapa. Saka tava imomo mukoti. Ndobva vataura kuti iweweka hatidi kuti uzviite futi zvaunoita pana mbuya, takupa 3 months usingatauri nagogo. Tikangokunzwa chete ukadzoka panapa tokusunga. Ndichibvisa manhingiritina akanga ati ndibvisa, ndobva ndabvisa. Saka zvadaro saizvozvo haana kumbopedza 3 months, hadzina kumbopera achibva atangisa futi. Saka ndikangoti handizivi kuti ndoita sei. Ndo pandazogara izvino ndazozvifunga paakandirova musuno kuti paanodzoka izvozvi zvaandiita izvo nhasi anogona kundiuraya. Kutaura kwatiri kuita uku izvozvizvi aripi mwanakomana uyu? Wakaenda kuWarren Park Police musi wechipiri ndokwakaenda. Saka ndofunga nhasi handizvivi kuti vanoenda naye kukoti here kana kuti vanoita sei, nokuti ivo mapurisa paakauya pano vakabva vati tavhura dhoketi, tazviona gogo kuti hamugoni kufamba. Vakambenge vati tichakufonera isokuita. Saka ndofunga nokuda kwemaripoti mugurupu, ndinotenda gurupu chaizvo nokuti gurupu riri kurwa neni. Kunyangwe dai kune vamwe vanenge vachimusapotawo, asi gurupu rarwa neni. Kana vavakidzani vamwe unotonzwa kuti uyu ndinhinga ari kutaura zvakadai izvi. Saka ndofunga kuti aenda kukoti kana kuti haana kuenda kukoti here. Mwana wenyu tinoziva kuti dzimunguva vanhu vanoshanduka. Ane zvinodhaka zvaanotora here zvokuti mungati imimi zvichida zvinhu zvaari kutora ndo zviri kukonzeresa kuti aite hunhu hwakadai? Inini ndo zvandinofunga, but ndingafunga hangu kudaro. Ko mumashure uko kwaimboziita kuwanga asati amboita kuda waida kwake, asi pari zvino unoda anogona kuuya mabhurugwa akasvika muno handitika, ogona kuuya akadai kuita kangaruhu. Saka ogona kana kumborara padzavo oti vana nditakurei, ende anonetsa, anoshusha. Kana vana vake chaivo havana rufaro,
anorova vana netambo dzemagetsi kana kutora achirovera pasi nenyengetso. Zvinodhaka, ndinobvumirana nazvo zvokuti dai zvaiwanikwa kuti vanhu tabatana takwanisa kutaura nezvenyaya yemushayazano. Mushayazano uyu ndio wakaipa, ndo wandinoona kuti ndo pavanenge vachironga zvinhu zvavo. Ende shamwari dzake dzaanotamba nadzo dzese hakuna anomubereki mupenyu. Saka ndinoona sekuti ndo pavanorangana ipapo kuti kana tikauraya mubereki unosara ugere pamba. Zvino sewangu uyu handifungi kuti unogara pamba nekuti kana kashamwari kake kaiva pane chidwa ndo kakangofa baba namai kakabva katengesa imba akatengesa vamwe vana. Saka handifungi kuti mwana akanaka ba. Mune vazukuru vangani gogo? Vese vazukuru vangu vese vana vangu ndine 15. Asi vamwe havagari kuno, vanogara kumusha. Pano munogara nevazukuru vangani? Vandinobikira munomba ndine 6 vazukuru. Imimi ndimi mbuya vasara? Ndini mbuya vasara. Zvino muri kuti vandinobikira zvichira kuti kana uchibikira munhu panofanira kunge pane chekubika. Muri kuzviwana kupi gogo? Iye zvinezvi muri murwere, makarara, tatouya maitwa vekumutswa. Handitorina chokuvapa, handitorina nokuti kushanda kwandaiita ndakarita 2013. Kushanda kwandaiita ndaishanda kukanzuro. Ndashanda kukanzuro. Kamari kacho kandaipiwa ikako ako yanga isiri mari yakatombosimba. Kunasa ndinopiwa $40. Kukanzuro vanga vachindipa 84. Mazigi waya. Saka 84 zigi. Tanga tiri mai tanga tiri na waya akabuda tipinda muziki mabondi ndoya inondipa pa 20 years dzandakashanda kukanzuro. Saka kubva 2019 kanzuro haina kundipa mari yangu. 6 years dzese ndakazotuma mwana kuti enda ndanovhunda. Ndamboenda ikoko zvikanzi na gadhi waiva pagedhi ibvai panapa kune covid hapabvumirwi vanhu. Ndikati aiwa ndauya kuzotaura nenyaya yemari yangu yazvibuda nekuti kanzuro ndozviziva. Munhu akangogara 2 months kana chiyanonzi wafa ivo vachidya mari yangu. Zvikanzi panapa chigadhi iye akandituka ndobva ndadzoka. Handichiri kugona kufamba nemadondoro, kufamba nemadondoro. Saka kubva ipapo ndakazotuma mwana muna October ndobva ndopiwa fomu. Ndobva ndauya naro ndobva ndafila ndobva aenda naro. Zvikanzi muchawana mari yenyu muna November. November ndakaiona kapinda mufoni iri 4000 zigi. Zvikandinetsa kuti pa 6 years ndowana mari inoita 4000 zigi. Saka ndakangoona zvekuti ameno nekuti handigoni kufamba. Ende hakuna kwandinotaurawo kuti munhu angapiwa pa 6 years wopiwa 4000 zigi. Handina. Kana imba munongoiona haina kana kupera, haichatoboperi. Handichisina zvokuita. Kudya chaiko kana yacho imba munongoona zvayakaita. Ndanga ndine inonzi iyo yokugara wheelchair yakabva yakaponja kare kare nondanchimbotakurwa vanondibatirana kana yakagara ndogara panze. Saka iko zvino ndane nguva yese ndisiri kugara panze. Handina kana mukaona kana madhoo emba iyo toilet yacho yakakwachurwa yemukomana unotora waitora zvese zvaunenge wakagadzira munhingiriki nanotora achindotengesa. Saka handitorina. Vana ivo vakatarisana neni. Iko zvinoizvi gogo muri kuti zvichida mwana atopinda mudanho redzimhosva nhasi. Samai tinoziva kuti munguva mumwe wekubereka unombokubata asi wofutoona kuti pamwe mwana zvimwe zvaari kuramba achiita izvi. Chii chamunoda kutaura imimi kune vanoita zvemutemo kuri kuti mwana nhasi apinda mudanho redzimhosva zvamungati imimi vanenge vakubatsirai kana vakaita? Kurwadza nokurwadziwa kwekubereka kunorwadza. Ende ndikakutaurirai kurwadza kubereka kwandakaita mwana iyeyo handina kumuzvarira muno muHarare. Ndakamuzvarira kumusha. Ndatorwa kumusha kunzi iwe une munda kuno nguva yehondo 1978. Asi ndakaenda kumusha 1976 ndikasiya vamwe vana panapa. Ndikambozvarira mugwenzi ndiri kubhesi
hakuna munhu aibvumirwa kugara mumba. Mugwenzi ndiri mubhesi pasina chokuputira. Handiti ka akatorerwa lucky enough bhesi rakanga riri padhuze neraini ratakabva rikazogara vamwe. Saka vamwe vakazomhanya kunzi nemakomrade ndaimotora ijira tizoputira. Zita rakatumidzwa nemakomrade mwana ndamuzvara Muswangu anonzi Nduku. Ndo zvinondirwadza pamusoro pemwana iye. Ndakamuzvarira Musango. Usiku pachikwenzi ndakakombwa nevamwe vakadzi vakanzi Kombai. Saka ndozvoondiita izvozvo izvo. Ndiri kurwadzwa ura hunorwadza nokuzvara. Asi pari zvino ndaikumbira kuti ngaadzake pano. Kunyangwe dai ndikafa handidi kumuona kuti auye kuzondiona. Handidi kana akatikumbira kuti auye handidi hangu. Chandinokwanisa kuda vana kuti ndigare navo nokuti hagoni kugara nevana. Vana mukadzi wakarambana naye. Mukadzi wakaroorwa. Muzivo zviri kuita masituation ariko mazuva ano. Mukadzi akatora vana, murume ariko kanogona kushandisa vana ivavo achiita mabhizinesi achidini. Saka zviri nani vana. Ndosaka ndakaramba kutengesa imba kuti aiwa imba handitengesi ine vazukuru vangu. Asi iye ngaabve pano. Ane vana vangani? Ane vana 2. Vakura sei? Vakomana vese. Kakuru kacho kano muviri mudiki diki. Kakatuwa zita rasekuru kane 14 years asi mukakaona hamubvumi. Kakuru kacho kane 12. Mai vavo vachiinda vana ivavo. Kakuru kakasiyiwa kane 1 year 6 months. Kadiki kakasiyiwa kane 1 year 1 month. Kakuru ndichikavharira pabasa apo mukaofisi kari pamusika apo ndichisevenza ndiri papo ndakakavharira. Ndoti madzimai mukanzwa mwana wangu akuchema munditaurire ndiuye ndizombomupa chikafu. Kusika ndakatenga purema yakanga iri pamagurosa ndakwereta mari kuna mupariwa wakanga ane garaji iyo ndikazomubhadhara mari yake ndichisa mwana iyeye imomo. Saka zvinondirwadza chaizvo zvinondiita mwana iyeye. Aiwa mwana iyeye handikudi hangu. Gogo, munoda kuti kudii? Tanzwa muchiti mimi vavakidzani kana kuti vanhu vari mugurupu rekambozvuma vakakubatsirai. Chii chamuda kutaura kuvavakidzani venyu ava? Ndakawa kufara zvikuru. Nguva yese ndanga ndisina basa negurupu. Asi ndakazviona kuti gurupu rakanaka. Ndinotenda zvikuru kuvagari vari muno vakanzwa zvichemo zvangu. Vakachema neni vakamira neni. Saka ngavarambe vakadaro vasaitira ini. Ndikazotendawo honorable muno mumusha. Wakauya zvechokwadi anzwa izvo akati maindauya ndanzwa Hwange ma-MPSA Hwange ma-MPSA munomu achitaura kuti uri baba rudziwizo hauna kunzwa nyaya yacho here iwe. Akamhanya akauya mwana. Akauya akagara pambedhapo akandihaga akataura akazoti ndipeiwo foni dzemwanakomana wenyu ari kuSouth Africa. Saka ndinotenda nemayuth ari muno akauya zveshuwa. Saka ndinotenda vakandibatsira nanhasi vari kutaura kuti mwana haafaniri kurova amai. Kurova amai vakakubereka. Asi ivavo shamwari dzake ndo dzinoramba kuti akatemberera akana kurohwa kanotaura nemafamily issues. Aiwa hazvina mhosva. Hazvina mhosva kwavari. Ndinoti Mwari ngaave navo. Saka ndinotenda vavakidzani vangu vese nemunhu wese wakaita muromo wake wekutaura kwandiri. Ndinotenda zvikuru. Nemapurisa akauya kuzatenda nyaya iyoyo vakamhanya vakauya veduwe. Ndinovatenda zvakanyanya. Handisati ndamboona vachiita saizvozvo. Aiwa ndinotenda ngavarambe vakadaro. Vasaitira inini ndega. Ndinogara nemuzukuru wangu pano. Hanzvadzi yemusikana. Ane 34 years. Haana zvaanoita. Chake kuvata chete, kumuka chete, kuvhunza chikafu. Ukamuvhunza anotukutuka. Saka handisozva kuti madrugs here. Haagoni kubata kana chigubhu chacho kundotora mvura. 5 liters chaiyo anotobheura inotorwa nehanzvadzi. Saka hanzvadzi atoboka musoro nokutakura mvura. Kuti woti iye uyo ukienda anouya achidururavo ende mvura inobva kure. Saka imwe nguva ndotozomuti chirega kana kundigeza nokuti ungaita vanhu vangani. Iyeye mwana iyeye ndaida kumuona. Asi ndaikumbirisa kune mwana uyu. Mwana wemukoma wake wari kutsigirana naye. Ini kundituka achiuya panoti warohwa here ari mumba. Anorara pasi pomubhedha.
ndopaanorara nekuti 2023 akasiya dzimwana baba wake pano atukana nababa wake. Saka akazodzoka iye akatambirwa naye baba mudiki vake. Inangu andomuti kana izvozvo angara achingotukana namaike arimwo izvozvi. Hanga nditi ndini akana kurohwaka chiko ndakambokaendera kura kudaro kuna mbuya musikana mwana komana ane zvinhu zvaanotora here zvokuti mabhotata anzi handizivi kuti zvaanotora munokufungidza kuti anotora zvinodhaka unotora mambotaura gogo muchara pamusoro pekuti mune muzukuru ari kukuchengetai chii chamuda kutaura pamusoro pemuzukuru wenyu uyu chii chaari kukuitira ini? Muzukuru wangu iye zvino ndiye wavakavenga vanhu kuti iwewe ndowakanyengera mbuya kuti vabude munenge anambondinyengera asi kuti ina handina foni dzenhingirikini foni dzangu dzese dzakapera nomukomana naye ndakangomukumbira foni ndogara ndakatora manhamba handimuona ndine maspika angu aya ndo handinenge tora nhamba kuti kwakati plus hazvindishamise nokuti inini ndakasevenza kupolisi pawareni pake apa pakambozuma ndakabatsira zvokuti kana polisi katarisa manhinga angu mafaira saka handingatadzi kuziva zvinenge zvichiitwa. Handitika ndakapasevenza 10 years ndikazobva ndakaenda kukanzuro ndinotori ipapo ndativa nerank women sergeant Manuel. Saka handikagoni kuti Poshi angandifurira. Ndinokumbira kuti Poshi angarambe akadaro nokuti Poshi akangobva chete kana kuita anything ndatofawo neniwo. Ndinokumbira kuti arambe aine simba kunyange akanzwa vanhu vachitaura zvakaita sei kana kumurova kwavanomuita hazvina nebasa rese. Ende handitomboda kunzwa kuti adzingwa futi kunyange dai ndikafa handidangu kuti asadzingwe pano. Handidangu handidi. Poshi ya mwana wemwanasikana? Mwana wemwanasikana ndiye musikana mukuru wepanopamba. Ndiye musikana mukuru wepanopamba. Iye musikana ari mumbwa ari kundituka. Ndakasara ndichivachengeta vese nemuning'ina wake ari mudiki. Vabereki vake vaenda kuSouth Africa. Ndina mwana unosina kupinza chikoro pano. Ndichivawachira asi vari vana vakura. Havana kana kumbogara nenzara. Handiti kandawana ikoko ndichiuya ndichovapa. But mwana uya meno nababa mudiki vake. Saka nekamwe kamavona kakasiyiwa kane 5 months dzokuzvarwa kanonzi maikikia ndikachengeta nanhasi uno ndinawo. Saka ndizvi kundishoora kwavanoita vazukuru vauti vanondishoorerei asi chiri kundirwadza ndichiri kuti mwana angandituki neniki. Mwana wandakabereka kundituka nezvepamiri wangu murume wangu iye wandidira mvura handisi chituna chinodirwa mvura. Saka ndingangoti hangu izvozvo asi ndaingobatsirawo. Ndinotenda kana vanhu vazhinji vakafona vari kuchibva kuAmerica ndaivanzwa nokutambudzika kwangu ndinotenda asi chichemo changu ndechokuti chikafu chaicho handina. Imba chaiyo yaakudonha yatova ne10 years handichazvoti tiita semendi yanga ndatengerwa nemuzukuru yakangopera mumba imomo ichitorwa handizvoti unotorwa nani. Tataura zvakare nevavakidzani vanogara nagogo avo vataura kurwadziwa kwavakaita mushure mekunge vanzwa audio. Ine zvakandirwadza ndanzwa shoko rakaita sairoro vachitsema mugroup. Ndatofonerwa nevari kunze kwenyika. Ini mangu mufoni mamusina handina kunge ndanzwa ndakazonzwako zvakutobva kunze kwenyika. Ndobva ndamhanya kuuya pano. Ndauya pano vakandirondedzera sekurondedzera kwavakaita mugrupu. Ndikanzwa mwoyo wangu kurwadza kusvika pakaomesesa nokuda kwekuti kukura kwakaita vana ava nekuberekwa kwavakaitwa tanga taatesi. Kuvakwa kwakaitwa dzimba dzinedzi tanga tiri tese. Ndinonyatsoziva kuti imba ino mai Manuel vakaitambudzikira sei. Taienda kwaJoni Howard uku kunonzi kuSpeedo kuti chinopara zvidhina zvaikanga zvasiyiwa nemurungu akanga ariko zvisingadiwi kuti tivake dzimba dzedu izodzi. Vana vedu vachitambura nokuti mukambuzuma makanga musina kana chimwe chinhu. Vana vedu vakakurira munhamo yokuti izvo varume vazofa saizvozvo kufa kwakaita Manuel. Amai vari pano vakatambudzika nevana vavo ava. Vasikana vaviri vakafa vakasiya vana vavo pano. Vana vavo ava ndakavaticha
parukudza apa ndinonyatsoziva kuti izvo zvinhu zvava zvakamira sei. Vachitombouya vachichema kuti ndodini vana ava, zvimwe tichiendawo kuna headmaster kunoti gadzirisaiwo nyaya idzi vana vapinde chikoro. Asi tine tariro yokuti vana vagozotichengetawo mangwana. Iko zvinezvi hazvichaita saizvozvo, taakutsonyongorwa sekunzwa kwandakaita mugurupu kuti zvakanzi ifai. Mwana anogona kunditini ndife, ndiye Mwari here akandisika pamusoro pemba yangu yandakazvivakira nemaoko angu aya. Iye asipo, asi nhasi uno nokuti ndini ndasara ndaashirikadzi. Shirikadzi zhinji dzese pamwe muno mukambozi hatina kuzvinzwa, hatizive zviri kuitika mudzimba umo. Asi ndino chokwadi chokuti vana vemazuva ano vakunetsa vachiramba vabereki, kunyanya shirikadzi. Vanongoti ambuya vakafa, ini ndiri ndobva ndasara ndaapa ipapo. Zvino uyu mwana akanzi naamai pavanga vachitaura tanzwa kuti izvo vakamuzvarira mugwenzi. Ukatarisa kurarama kwakadaro kwakaoma, izvo uchitambudzikira kuti mwana uyu pamwe anondirerawo mangwana, nokuti kune tsumo iya inonzi karere kagokurerawo mangwana. Zvino iko zvinezvi zvaakunge zviri kunzi kurera imbwa nemukaka, mangwana yofuma inokuruma. Gogo, imimi mai vemudzidzisi kwemakore akawanda, zvinhu zviri kuitika iye zvinezvi kuvana, kunyanya mbuya vambobata pamusoro pezvinodhaka, muchidzidzisa muchikura zvaiveko here izvi? Kwakanga kusina zvakadaro. Taitonzi tichitodzidzisa kuti tikaona mwana ari pabhawa punishment, anochera gomba kuchikoro rakaita saiye rozofudzirwa zvaro. Kwaive kuranga kwakanga kuripo kwaigamuchirwa nemapoka ese, nokuti kare waiti ukaona ticha paine zvaataura, mwana atonzi naamai vake ndinokutaurira kuna ticha wako, mwana achiterera. Zvaive kwese kuti kuchikoro mwana airangwa, kumba mwana achirangwa. Asi iye zvinoizvi gogo, vana vedu vacho kunyangwe vari kurangwa, vari kuita here kunge vana vamakadzidzisa imimi vekuti vaitotya kuti ticha wangu akandiona, kana kuti umwe mubereki kunyangwe wemuraini akandiona? Vana vaye zvinezvi vachiri vakafanana here nevana vamakadzidzisa imimi? Havana kutombofanana, vakasiyana kure kure. Vazvinezvi vane kana kukudyunga, ukapinda naye mukombi chaanokusumuka ndigareni, haakwanise kuti mukuru. Vana vemazuva ano havana ruremekedzo rwatakanga tichidzidzisa isu vana vedu, tichiti mangwana vagozotirerawo. Zvaitifadza kuti vana vangu vakange vadzidza vachazobatsirawo nyika, vodzidzisawo vamwe vanhu tsika dzakanaka. Asi iko zvinezvi hakuna zvakadaro, inongonzi azvionera. Amen, amen. Chii chamungade kutaura gogo pamusoro pezvinodhaka zvataakutoona kuti kunyangwe vana vadiki chaivo vachiri kupuraimari unonzwa zvichinzi ari kutora mutoriro, vari kunwa twakati, vari kuputa. Izvi zvamungade kutaura pamusoro pezvinodhaka zviri kuramba zvichiuya kuvana muvanhu? Yes, zvinodhaka zvakangofanana nezvinhu zvinenge zvangouya. Zvauya kudaro, ini ndinofunga kuti mubereki mumwe nemumwe akatanga kudzidzisa mwana wake kuti zvakashata izvi pane zvakati zvinenge zvinobatsira. Asi vana vacho nekuda kwekuti kwavanoswera mubereki ndinenge ndisipo, vanodzidza kushamwari dzavo. Vadzidza kushamwari dzavo ine amai kana kuti ambuya handiko, kunokumba vanonyepedzera kuita zvakanaka. Tinongozonzwa
mabasa akashata avanotiita, kuuya vakadhakwa kutituka kuita sei zvese. Iwe semubereki ungoti hapana. Asi ini ndinofunga kuti kukaiswa mutemo wekuti vana vanotengesa vacho mutoriro wacho newo varambidzwe. Zvino nekuda kwekutambudzika kweupenyu hwemazuva ano vanoti ndo pandinoraramira, saka ndichitengesa mutoriro iwoyo kuti ndiraramewo. Anoda kuraramisa mhuri dzake. Saka kana ndichitarisa ndinongofunga kuti izvo ngazvipindirwe nehurumende inyatsoona kuti izvo mutoriro wabva munyika kana zvichikwanisika. Asi handifunge kuti hurumende ingatadze zvimwe zvese yakabata zvakanaka. Zvotadywa zvemutoriro iwoyo. Vanotengesa mutoriro vacheniwo vachisungwa, vachiendawo kunozvimirira vega kuti zvibude pachena kuti muri kuita zvinhu zvakashata, hazvibvumirwe. Mweya mizhinji iri kufa. Vamwe vacho veivava veiyo mitoriro yavo ivo, unoonekwa akangoti bhamba ndarapa, haana chekudya chacho chekuisa mudumbu make kuti ararame. Haageze. Unongomuona achingofamba zvisinganyatsonzwisisa unhu hwake chaiwo hapana. Saka ini ndinongofunga kuti deno paine zvekuti mutemo unoiswa ukunzi mutoriro munyika yedu ino hatiude. Tinozesu tichikura kana imimi muchikura taingonzwa nyaya yekuti kurova mai unotandabutso, wotopfekedzwa masaga wotandabutso. Asi iko zvine zvakunge vana vedu vakuti zvinhu zvisina kana basa. Botso richiriko ere gogo? Botso rakatandwa kudhara. Iko zvinezvi kuda nechiKristu vakuti hakuna botso. Asi ririko. Munhu haungarovi mai. Amai vanoyera kuvarova kana kutuka kana kuita se. Ungatadze zvako kuti ufuge masaga uchiseredzwa zvidaita botso rekumusa, asi unoita munyama. Mukati meupenyu hwako hapana chinhu chaunoita chinobudirira. Unoita rombe. Hauwana pekugara pakati pakatsaranukana zvakanaka. Vana vevana vako wavaparira, nokuti shoko raMwari rinotaura kuti madzitateguru edu akatadza asi havasisipo. Vana ava vakupiwa mhosva dzemadzitateguru. Iyeyu achazvara vana vake avasiyira chii? Ini ndiripa ndinenge ndichida kuti ndisiyirewo vana vangu nhaka yakanaka. Asi kana ndaita saizvozvo hapana chandavasiyira. Ndiri kusiyira vana dambudziko rinonzi dambudziko. Vana vevana vangu. Zvinoenda mberi uku hatizvizivi. Kune munyama ibotso. Tataura zvakare nacaregiver uyo ari kuti akaudzwa neumwe nekuda kweaudio yakanga yatumirwa mugroup, vachibva vauya pano vakasvikoona zveshuwa gogo vachiti poto yakanga yavatema pamuromo, vakatoratidzwa pavakanga vakuvara. Ngati ndiri muwakidzani wagogo Manuel uye ndiri caregiver wemucommunity munomukambozoma. Ini mugroup handimo. Ndakatoya zotorwa nomwe wangu andinoshanda naye kuma-caregivers achiti ndonauya mukati menharaunda yedu handi tinoita sei tinoona. Ndakatomboramba ndikati togona kusvika tikarohwa tikadini nyaya dzekubata tsiyo dzevanhu ndiwo unopedzisira wafa. Akanditi handiti ndozvawakadzidzira kuti uda kuita caregiver handi tinoona. Ndakabva ndauya pano namapondera tikapinda mukati tikaona gogo nemusikana. Gogo waitoita zvekusandurudzwa kutoti tikwanise kutaura navo. Takavabvunza kuti gogo chii chaitika, wakati ndarohwa nemukomana neridhi repoto nepoto yacho. Marohwa pai gogo? Vakasimudza
kumusoro kwawoko pakaita kakutsemukira apa. Muchiroverwei zvikanzi nauye toilet. Ndangomuudza chete kuti enda toilet ida kugadzirwa. Achibva ati kumusikana enda unochera mvura. Ndikati mamunyanyira mwana uyu. Zvese ndiye anongoita. Onai ari kundichengeta zvawanda. Zvikanzi ndanga ndichitoda iwewe. Ndomatsanangurira akaita Gugu patakasvika pano. Ndakaona Gugu achichema zvizhinji kuti mwana wangu wandakabereka ndozvaanongondiita makore ese. Chii chamungada kutaura? Tiri kuona muri mudzimai wechidiki asiwo mutori mai. Tinoziva dambudziko rinowanikwa namai vachikudza vana. Unenge uchiti sagogo wambotaura kuti chirere mangwana chizokurerawo. Asi iko zvino izvi zvaakunge zveshuwa ino timu yando yakubudzirwa. Chamungada kutaura mimi samai kune vana vari kukura kunge vezera renyuwo vari kubata kunge zvinodhaka izvi. Inini ndinoti kune vana vatiri kubereka kana kune vana vakaberekwa kare kana kumadzimai echidiki akaita seni, zvinhu zvinorwadza kuti wabereka mwana wako une chawakatarisira wotora zvinodhaka. Ini chikumbiro changu chachichi zvinodhaka zvese mukambuzuma munomu dai tawana rubatsiro, nekuti zvinodhaka ndozvauraya vana, ndozvinosvika pakuti vana vaiti tsiyo kusvika vazopara maka seiyo mhaka yatakaunganira pano nhasi. Kare kwainzi kunotandwa botso munyama wangu wacharehwa naGugu. Iri botso reupenyu hwese, mhuri yese, atoparira mhuri yese. Saka ndinoti kuvana vese nyika ino yeZimbabwe yese chachiri chikumbiro changu kuti ngatisiyewo zvinodhaka. Vana vechidiki ngatizvishandirei nemaoko edu tosiya zvinodhaka, nekuti zvinodhaka ndozvinotisvitsa ipo pakuponda vana amai. Taura mimi kuti muri caregiver panapa Gugu vanorwara uye vari kuchengetwa nemwana umwe chete. Imi secommunity vasati vaisa audio iyoyi pane here pamaimbouya muchiona Gugu muchibatsira muchinzwa kuti ndapi matambudziko avainawo kurwara kwavari kuita? Ndakamboya kamwe chete ndisati ndanyatsosimba mucaregiver, ndisati chii chinoitwa paucaregiver. Ndakambosvika pano ndichivaona Gugu ndichikurukura naGugu, vaingotaura kuti inini ndiri kushupika nevana vangu, handichakwanisi kana kushanda, handichakwanisi kana kufamba. Nguva iyoyo vakanga ndonguva yavakabva watoroveka mitezo yavo iyoyo. Secommunity zvinhu zvakaoma kunze, hakunawo zviriko. Tinozama kutaurawo nevanotibatsira asi pari zvinhu zvakaita sei zvakaoma. Panga pasatomboikana nerubatsiro rwati rwakuti vane vazukuru vavanobikira asi semunhu asisashandi zvinhu zviri kunetsa. Saka zviri kureva here kuti secommunity yeKambozuma hapana changa chati chaitwa kuedza kubatsira Gugu? Pari zvino hapana chati chaitwa, asi panouyo vanombotibetsera vanosvika pamahoo apo. Aiwa Gugu tinovadana, kana zviripo tinovadana Gugu wachipiwa. Tataura nemuzukuru ari kurera mbuya. Avo mbuya vatotaura mumashoko avo vachiti mwana yeye akomborerwe, uye vakati kunyangwe vakafa havadi kuti mwana yeye adzingwe pamusha. Ndaitobva kumvura ndikatoti ready nezuro handina kuti asi handina kudya sadza nenyaya yetoilet yedu yanga yakabhuluka, yanga kuti kwanisa 1 week yakabhuluka. Gugu achiti handina mari kuti icherwe pesike mapaipi manyowani, asi handina kudya sadza, mwoyo wangu wakamira. Saka ndane nzara, izvi zvinyatsonzwa kuti ndane nzara nemabhakiti andatakuremo. Ndambonodzisa chimunya changu ndidye sadza. Ndipo ndikapinda mbanda nditi Gogo ane nzara here? Poriji ravanga vadya kare. Ndikati avadya poriji kudhara genipeni. Ndinovhunza vakati sadza rako vari kudzisa, utodzisa utondipa utongodya tese. Ndikati alright. Ndipo pakapinda hanzvadzi yangu tichobva kumvura, zvikanzi tipo kamvura tira kunodira tione toilet iri kufamba. Ndikati mvura handina, asi kana ndichizonotora pane mabhaketi andasiya kumatepi. Saka sekuru vangu avo ndipo vakazvinzwa ndichitaura kuti mvura handina, vakauya vakataura mashoko asingaiti. Vanotaura mashoko asingaiti, tanga kundituka nezvembugwa ndonyengerwa nemvura. Ine basa rei panapa? Iye zvikazodii mvarambura mandakanyarara ipo ndakatombonyarara. NdoGugu pawakadaira zvikanzi ko ndiye ega iri panapa, amunongoti chese ndiye chese. Madimbodzowo vamwe vaenda kunochera mvura. Zvikanzi iwewe ndachitokutsvaga iwe. Ndakakudzoti ndabasa nei? Get away mani, uri mbuka iwe, uri mbuka. Mese muri mbuka nemuzukuru wako. Gugu ndopakati koro ndikundindimba ndaita sei. Ndipo akanotora poto yese yanga ine sadza riya ndaida kunodzisa riri bedroom pachishelf vanhu vatema naro pamuruma. Gugu ndipo wakatanga kuridza mhere.
vakati kokunditemere ndakuti asi vakatukirira vakataura mashoko asingaiti vakatukirira. Dzama rapazouya imwe pickup yakauya so agogo vakaisa audio pasati pauya pickup. Kandi ndipo foni yako, foni yangu haiswiti yako ndoinoita WhatsApp. Ndise audio chi kune mukomo wacho kuna baba Melisa. Ndio audze ndo zvaitika vakachema vachisa audio. Ndipo vakatanga kutukirira vachidedza Melisa vachiti Melisa Karo here kachembera kakisa audio nemukomo wangu manje kana ndinomutyani zvine basa rei kuzva kutaura izvozvo. Melisa akati havana kumborohwa yeposha uri kunyeba kunyebera kupfeka gemenzi mahara uchitaura zvekunyeba gogo asina kurohwa. Ndikati asikana mnakona gogo achirohwa apa. Mai muku vakauya vakachema mukadzi anogara umu. Vati vedu uye mukudarire gogo munoshingiridzire gogo. Vakahambama kumusana nasekuru vangiva. Zvanzi wonyarara kutaura chicho kutaura wonyarara nsitaura nini. Ndopandakati rege ndibude pamwe noisi ndingadzoke yashoma. Ndopandakabuda ndakwidza kumusoro gogo nditsvagirawo mota ndibuda hangu muno. Ndikamhanya ndikati benzi nganomira apa chidopinda pasekuru nhemu. Tambomira vaipe. Zvanzi poshani vefoni yako ndise mugroup andigara zvere mugroup rekambuzuma ndikati zvanzi ya munhu wese ambva anyatozviona ende chakurumidza kubatsirwa makanzela ese ma-MP kunyange mavitsi chaiyo ZANU-PF achitasi vachaiona nyaya iyo. Ndopa vakaisa audio vachichema pagroup. Sekuru wangu wanga uripo ngopopota tikati tisigeti ignore savadaire unogona kudairana nebenzi munhu achitopenga. Vati vasiya chingopopota kudaro. Vaisa audio vapedza shungu dzavo dzese gogo. Pasina nguva ini ndatomira pagedha asina nguva pakasvika pickup. Inga ina mongosi mwanodzi mongosi wanowirana naye kubva kati Kiti wanomboshanda naye basa kwako kwanoenda uko. Kati ana Joe vese kumashops uko vakauya kangopaka pickup yavo paside pana Maisuwa pamutemaringa. Ndipo vakati buju audio atanzwa chi icho kwaderi. And audio yezwa nzikorwa muchembere kwamurwere. Nzaro nani ke anonyeba ngaenda anofa uyo. Ngafe dzimwe chembere dzakafa kudhara ari kutsvage chipanapa. Ndipo vanotora Melisa zvika naye Melisa Karo here kachembera. Zvanzi kana tomborohwa vanonyeba. Asi posha udarire kunyeba kudaro andakuda kupindura nawo ndavandanyarara. Handina chandaomenda nawo mberi ndikatoti ndivanharo totsvaga ndirese nditaure ndikati kana ndoda kutondibvisa pana Mwari vanhu ava ndanyarara pepa. Pasina kutora nguva futi tagara ganda pakasvika mapurisa 2. Bosibozhongora angati agogo kuti ndiuye ikoko nebasa rangu ndiri busy handikwanisa kuti ndiuye ikoko. Gogo mune makore mangani gogo vakaudzwa makore avo vakataura. Mukomana makore mangani vakataura. Zvanzi asi handifambi kuti ndiende polisi handikwanisi. Zvanzi alright muchangona mapurisa asvika ipapo. Sandofunga bozhongora akafunira mapurisa ndobva auya mapurisa ya 2. Vatora statement kuna gogo zvese zvaitika vachinyora pasi zvanzi takuenda takusiya nhamba dzedu kana mukomana auya mozoita semotifonera. Vaenda vakauya mamwe futi 2 mapurisa vatora statement ndobva vaenda vasiya nhamba dzavo. Pasina nguva ndobva takangotaura pagroup yana mangozi ndakatotanga ndakatonzwisa audio yacho nevakadzi mutauri wemurai munomu vachiti ari rimwe group rinonzi remagetsi chinzi havana kumborohwa zvatogara pamba ipapo patogara pari divided family. Zvagara zvinotongoitika hapana kana munhu amborohwa ari kutonyeba. Ndikati asi vanhu vanodarire hondo inoitwa gogo zvavani kushungurudza kwavo kwese kwavanoitwa makore ese aya vakuziva vanotokuziva ishamwari dzavo dzavanotochemera vachiudza nevamwewo vanhu vanoti uyu chi ndingakwanise kumuchemera vakandibatsira. Vanotozviziva vanhu vakatowanda mukazvitaura but vanotya kuti tinozotya kuvengwa tikazoonekwa tichitaura kana tichireverera gogo kana kuti chi. Handina zvakawanda zvekutaura asi ndinongoti gogo ndakuatenda gogo akatichengeta tese mama handitombode kunyeba. Nakunonzi munyama zvechokwadi unogona kutoitika tese kana ivo vakwashura nhasi vachinyeba kuti havana kurohwa vakaendeswa kuchikoro nagogo Melisa wamunono akaendeswa kuchikoro nagogo mama vake vasipa kuSouth Africa nababa wake. Inini ndakaendeswa kuchikoro nagogo kubva mai angu achindisiya ndiri grade 3 ndikachengetwa nagogo kusvika nanhasi uno. Kana Elava akachengetwa nagogo vese kana Tonda hapana mwana asinochengetwa nagogo nanhasi nevana vedu futi vachiti tochengetwa nagogo. Saka ndinoti dai gogo Mwari avaitirawo nyasha avawedzerawo ambovachengetawo. Ininiwo zvekuitawo ndiri munhu anotoshuvirawo dai ndashandawo but takafunga ndikasenza last time gogo anoteerera kuti chirongwa chavanoteerera ndasandataura ipapo chinonzi wemandirasi chimwe chinoteerwa chekunzi kutsvaga hama dzako ndiri munhu wekuti ndasingasiyevei kudzinza kwangu. Gogo akandiri mbotira kusevha nhamba idzi unogona kuwana chi vekwababa wako paungabatsirika newe imwe nenguva. Ndaisa nhamba paWhatsApp ndatoverengwa pachirongwa natete kuda unzi ndini ninge ndikutsvaga hama dzavo. Tanga kutofonerwa muna September 2023 kuti wozouya chichi ndiri tete vako hanzvadzi yababa wako umwe achindiri hanzvadzi yako ndosenza kumakombi kumufakosi umwe achindogara kumbare ndikati ndakaita makore ese 8 years ndichigara kumbare ndisingaziva ndinasisa ariko mwana baba wangu. Tanga kutokomunicate imwe hanzvadzi yangu iri kumbungu vyandichaga vyandiwana tatosiyana paipe tete vangu vari kushurudzwa kuti toonana seichi. Tanga kufunga ndoita sei gogo anosara nani ozi gogo andikachingochemera kuti manje ukaenda ndori kuita se unyanya nditarisa vanondosara nani. Vangoti asi kuri kuenda akungonoonanawo kana zve1 week ayo unoendako. Tatotumirwa mari nehanzvadzi yangu paipe ndatoenda kuShurugwi tatonoonana maintroduction chindikaniswa kuzvishavanekwa nababa wangu kwese ndikafamba ndikadzoka ndikatoona gogo
moyo wako waingove kuna gogo wangori kuna gogo andidi kunyeba izvezvi zvingazori kubva pandakabva kumusha mama ndofunga nitete wangu anengoti mwana nzadzi edu akaoma haana kuzomboda kutifonera kana kutisiro whatsapp kana kuti ndinotaura nawo zvangu pafoni nenyaya yekuti ndikada kuti ndiende vakatombondi last year yechristmas uri kuita sei ndada kuti gogo vanoziita sei ngobva mama saka ndinokuvatendawo zvangu gogo nekundichengeta kwavakaita asi ndinoti mwari ini ndaitombotorawo zvinodhaka mama ndakaita 10 years ndichitotora madrugs zvisingaite hapana asingambozviziye kambuzuma ino ndichitomatora madrugs ayayo zvoti vanhu vakawanda wanda vasati vakutombotanga kumaruva ndakatanga kumaruva kudhara but ndiri munhu wekuti ndakazoonawo vision yekumberi vanoti zvandiri kuita izvi kutora madrugs izvi plus kana violent yenda handinayo munozviziva mama choti zviku zvandiri kuita izvi kutora madrugs izvi mwana wangu ari kukura izvi ndiri mwana ari grade 6 next year grade 7 ko ndikadai ndasiya hangu natendeuka ndaenda kuchechi ndobva ndazvifambira madhezi iwayo bva ndambobva kumbari ndaitozvitorera kumbari kunyanya ndasinganyanyi kutambire kuno kandaigara ndiri kumbari ndokwandaigara ndopa ndakadzoka ndikati ndada kutendeuka ndikati ndakatoonda zvisingaite zvoti maiti munhu asi munhu ari kurwara asi chii gogo akandiri muzukuru dai wasiya zvinakwa zvinosvika plus ichizona situation yagogo uyu ndiaimbosara navachivachengeta panguva yandaigara umbarayo lavha akaitawo basa rakanaka akasi akazonogara kumurume wake saka gogo vanga vasisina munhu andikee navo asi pandaigara kumbari ndiaita kee nagogo wakazvigona sei kubuda mumadrugs inini kubuda mumadrugs ndakazvigona through situation yagogo ndakangofunga ngoti plus maviolent aingoitika uchingoona kungonetsana nevanhu zvinopisa macrime akawanda zvemadrugs torina dzimwe shamwari dzangu dzekutoti umwe akatouraya munhu nenyaya madrugs iwayo nekurova chitori kurova bva uraya munhu bva ndadzoka kuno ndaingoti akuuya vanaona situation yagogo vanaona munin'ina wangu akugara kumurume ati saka gogo manje makuita sei zvikanzi izve ndapanguva yakaoma iwe uri kumbari pava ndaingoita zvekuuya lavha ari kupi akatizira ari kumurume wake ndichagara nani unoziva mama ndichaita sei achandibata achata kee neni ndiani teleti havagone kuenda vana chavanokwanisa kuita mama pavari pepe tinoteta vekumutsa kuti vamuke vagare havana chavanogona kuita teleti ndinototora bhaketi iri handingati zvinganyadzise here ndikataura zvangu saka vari kupfeka madhaipasi here gogo haana madhaipasi ndiwo kuvagezesa ndindovagezesa ndinotoya nebhaketi mama ndora ndinoita chemba votongoita vakarara marara vakaita aya ndotongoti gogo sikoderai mugare mubate muromo webhaketi wozvibatsira havo pedza kuzvibatsira ndotora ndonorasa hangu ndosukasuka bhaketi rangu ndotora mvura ine sipo ndovagezesa maoko avo saka pandakazosiya pandakadzoka tidzona situation yagogo ndiona uyu hapo munin'ina wangu ndakanzwa mwoyo wangu kurwadza ndikati gogo vakatichengeta chii chingandirwadze kuti ndivachengete ndivagezese ndivawachire kana sipo iripo mwenenguwo kana pasinawo ndogona kuwanawo kana chipisi jobhuwo chekuti kana wani kana chibasa andimborina mapisi job andinoita kana kucherera vanhu mvura mama nekurwadza kunoita mvura nditongoshingira kuti hapana zvandingaite situation ndoncherera vanhu mvura ndoya ndotenga sefu ndowachira gogo ndozvimwe zvinhu zvakandidzosawo munyika kuti handitendeuke ndikambotanga kushanda kuRM Park uko basa remumba futi ndatodzoka kudaro nditi ndikuda mari ndogara ndakadaro ndine mwana wechikoro pedu ndiremedze futi gogo kuti vakandichengeta vakabhadhara school fees vobhadhara futi mwana wangu ndakanzwa kurwadzikana ndikati ko ndikashanda hangu ndiendese mwana wangu kuchikoro sadza tiri kupuwa nagogo ko ndikazvishandira hangu zvimwe ndozvikavha ndega nemari yangu yandikushandira yesimba rangu ndanga kushanda kuRM Park ndakashanda 2 months achangondiremera futi ndingoti gogo vaive ndapandadzoka ndichindadzoka kuofu muona zvaita mumba majangi tsvina musina kana order kana gogo vacho vasisanyatsodukawo zvakanaka ndikati aveduwe apa vanhu vakaundani vachivaona gogo shamwari dzavo vanoti chii ndikati arege ndiregera asi ndingoti ndoita sei manje mari ndenchida ndopandakazoona masowo arapo bridge rekuenda kuRM Park ataini hangu ndadai ndati kuchechi but asina chechi idzi dzedu dzependekoso ndachechi dzemweya idzi dzinokudzawo zvinhu zviri kumberi idzi ndatotendeuka masowe ndatanga kutopfeka gemenzi rangu tori nawo magemenzi rakutanga enda kuchechi paipai gore ratopera ndakati naiyo pochi atozosiya madrugs zvemashuwa atosirias here mwana uyu saka zvakagoneka zvisina zvokumboenda kurehab handina mvura enda kurehab mama wakangosiya ndega nemwoyo wangu mukanditi handichada plus ndakazomuka ndichirwara nezino zisingaite musi wandakapedzera kwaruwa madrugs namuka ndakazvimba kutusvika zino kudai ndochizotambirirwa foni yekuti tambira foni yekuti baba wemwana wangu vafa vakandipawo mwana vekumbari vekugara mbari vangomuka vakafa kuSouth Africa zvinoti akapondwa zvinoti akaita sei because anga ari munhu anga asinganyatsotsvage mari zviri straight aingotiwo zvemadhiridhiri ndopa ndikati zvinozvimwe vanhu zvavari kungonzi vafa ndingafa ndichararamire ndichandiyanwa ndichatsvaga ko ndikasiya hangu madrugs acho ndikazoendera kuchechi nanhasi uno ndakutoone 2 years ndakutopinda rechi3 ndichienda kuchechi saka zvimwe zvandaida kutaurawo mama ndezvekuti dai ndangowanawo zvekuita ndaunawo kana vanondibatsirawo kana kundipawo kana mari yestati chaiyo kuti nditange kutsvagawo mari yestati gogo mama ndina basa randinoita through kuti gogo papa kunocherera vanhu mvura chaiko ndina ndichimhanya munondoona achidzika nemabhaketi kuti ndina ndichimhanya kuti gogo unowana pamwe nenguva wada kusimudzwa wada kugara vaneta nekurara imwe nenguva wada kumiswa mapiritsi
vari vega havazvigoni. Saka stati uda kutengesa zvinhu uri panopamba. Ndiri panopamba ndichitengesa hangu ndichiwana mari ndichibatsirana nagogo ndichibatsirawo gogo kutenga chikafu ndichiendesawo mwana kuchikoro. Toilet hasati yagadzirwa iko zvino. Toilet mukomana akaenda kanodza sekuru murapa kuti toilet yeye yatanga futi. Vanga vakasiya vataura namangoma kuti toilet kuti tigadzire mama. Mapaipi yenyu akaita se akafa sapana mapaipi manyuwana. Mapaipi manyuwana hasati aiswa. Gogo mirai gogo vakati mapaipi manyuwana handina mari. Maroja acho handisandapuwa mari. Saka dai zvaibvira mezodzoka kupera kwemwedzi. Chisanoita izvi kungoti toilet ingoflasha vanhu vazvikanzi kungoita zvedu but iri kubloka futi. Chegere kupinda nemanyuzipepa chipinda nematishu. Bva vambogadzira pebvapo $15 nagogo yangu yafanira kutenga mapiritsi iyayo akasara asina kana sendi. Ndibva vagadzira vayabloka futi ndipo tikaita 1 week yakabloka. Zvokuti yange yakaoma nguva iyo. Ndipo vakangoya nezuro zvikanzi mama tanzwa kuti toilet yabloka futi sekuru murapa namangoma vekutria. Zvikanzi kana muchida heri munhu waMwari chigadzirai kandapuwa mari yacho kupera kumwedzi ndoita se ndichongoendesa kutoilet ndazvangaite chero ndikasara ndisina mari. Ndipo vanochera nezuro voisa mapaipi avanga vainawo. Saka toilet izvo zviri kuita asi ndiwo kuti toilet hakuna. Toita zvekutorisimudza kudai todidzosera kudai. Zvacho zvakaoma mama kana mvura chaiyo mwenenge onyatsanoti gogo. Vane pavanombomesawo vanzi vaita mudumbu pada mvura yakawanda. Ndimwe nyaya tikupindana nayo vaita mudumbu vanogona muka vakamesa. Unopera pawo tanga kungoti vedu apa ndochera mvura kuzasi matepi unosvika kwakazara vanhu futi mvura yacho haisi kuchereka zvekuti madhaipasi anokwanisa kubatsira here kuri kuti vakarara vakapfeka madhaipasi anobatsira wozi mwe nenguva weti futi ndinovaisira ndofunga maona kana pasi pembedha kabhaketi kako karipo aiwa kanenge asina nhumwe zvako kari smart ndokakwesha ti vanomutswa futi kuti votanga kuzviva pembedha vachidai kuti vaite weti yavo mwe nenguva anogona kupereswa neweti ndisipo ndaenda kana kuchechi mama vanosunga kana tsvina chaichai vanongodaita tsvina ndaenda kuchechi vakamirira kuti udzoke ndidzoke saka zvaikwanisa kuzobatsira kuti pawanikwa madhaipasi kuti handisipo zviyazvi kuwa chakautaura kunoda futi sipo izvezvi sipo yacho chaiyo mama ndikakudzai hamuna but nezuro ndakanochera mvura patiyana apa ndine vanhu vangu vadoticherera mvura ndachera mabhaketi angu $6 mabhaketi ndoita $3 ndenda patakshop ndikanotenga hangu sefi yangu ka 500 keke ndobva ndawacha ndakarara ndachingidzira mvura yangu yekunaya marimwe zuro nezuro bva ndati sezvo vati havana kuuya ndatowana mukana wekuwacha rege ndichiwacha ndachiti ndiwacha sei vanhu vauya ndawacha wacheni yangu yese but haina kupera posipo yakabva yashota iko zvino izvi toda kuti ungotaura nhamba dzagogo kana kuti dzako dzeiko keshi kuitira kuti pamwe vanhu vemukambuzuma kwati vamwe vanhu vanoziva gogo manuere vanhu vangade kubatsira but ndinoti Mwari dai vangondiwanirawo zvekuita ndadzorerawo gogo osi gogo vane zvimwe zvavakataura mama kuti vari kuda vakati muzukuru nguva yangu yakuti asi anytime ndogona kufa ndozvimwe zvinhu zvinotondibata kana nanhasi tikana zvikaitika mama ndorwadziwa ndikuyemera ndizvendinjivachengeta handina kubasa kwandikushanda vane zvavakataura kuti vari kuda kubva kwandiri nemunin'ina wangu Loveness anzi upenyu hwenyu hukufambirei vazukuru zvichiredzwa havana votaura zvinhu zvinorema vakati vazukuru mauri kurerutsirai makandibatsira nguva yakaoma ndichirwara vamwe vanobvisa iri mombe chaiyo saka kuti nditengerawo mbudzi yako iwoyo unotenga mari yako negumbeze mama saka ndinotakafunga mari yacho maonera ndinoita mwana kuchikoro ada kubhadharwa chikoro akamhenga anyorwa kubhimu vari kudzi vakati manje haana bhethi fambira bhethi kuti tikwanisa kupinza mubhimu tokwanisa kubatsira tangofunga kuti ndinocherera vanhu mvura yedhora patazowana mari yekuti nditenge gumbezi ndinotenga gumbezi $30 ndaita juti ndimukomana ndoshandira ngara pana babachuru anomupa $10 saka mari iya ndashanda yagogo wati muzukuru mumba hamuna chikafu ndipe mari yawashanda iyayo sechikwereti ndizokupa mari yako ati gogo kuti ndikwerete sei mari handisi kuda but zvinondirwadza kuti ndikukwerete sei mari gogo mari iya muchanotenga hupfu muchatenga gasi rotibiki muchatenga chikafu chodya kuti tese nemwana wangu saka zvakasiyana undatenga hangu ndakumhanya kuti kana kuchechi ndakaudzwa namadzibaba muchumwa akati imi kwatengere chakati ndikaona vanenge vanonyumwa tengai zvakati kuti ndine zvandaona zvinomira zvireruke ndikati mari ndaunganidza mari yangu ndaita juti gogo bva kuti ndipi nekuroma kwatinoenda uku takatsvagirwa chibasa nambuya benyu nekuti after 8 weeks tinonotsvaira tipiwa $4 totsvaira Tuesday neFriday $4 Friday yoita $8 mari yangu yejuti musi kutanga ndaita juti gogo ndikati moyo wangu kundiremera ndikupei mari apana ndotenga chikafu ona ndakana mapiritsi ndofa here muzukuru vakashaya mapiritsi vanotanga kuzvimba vatanga kurwara vachagone kada kumuka ndavapa $10 iyaya zvaita taenda tanotsvaira kuroma ndavapa mari yaya ndashanda kunganidza kuti $30
ndiende kuweva notenga gumbezi kana ndida kutanga kutenga ndashanda futi mari yangu yabva yapinda $20 ndo ndapa gogo wakati mari zvinhu zvikwereti zvakandiwandira ndikupe mari yako manje handini sana nhasi uno ndo mari yavainayo yana nchiti ndozvananyanyochema kuti dai zvangoita mwari wandisununguro ndaramba ndakashinga ndivatengere zvavari kuda vachiripo nekuti ndakangonzwa vakuru vachitaura kuti uzotenga zviri munhu afa zvine zvakunetsa zvina nomutengera aripo achitendawo. Toda kutenda havasi vese vechidiki vanoita basa ravari kubata pana gogo rudo rwari kuvaratidza hongu tinoziva kuti chivanhu chiriko chekuti munhu kutenda kana wachengetwa nagogo uye kunyange izvozvo ndinoona kuti vakatarisa chirongwa vanzwa shungu dzako dziri pakuti uwane chekuti uite ukwanise kuitira gogo vako madana mbudzi yavakataura gumbezi ravakataura nekuti tikura kuti kunyange ukashanda mari yacho futi iri kungoshanda pana gogo uri kubatsirana nagogo toda ngokutenda ungangotaurako nhamba dzeeco cash either dziri kunobatsira gogo kana kuti dzatinoziva kuti vanhu vari kubatsira gogo vakaisa mari panhamba iyoyo inosvika kuna gogo. Ndedzangu dzavari kushandisa rotoni yavaisikuita i0788 513 791 dzichiburitsa kuti ani poshiya zvisinei chigumbu. Tinoziva isusu kuti nyika yedu iri kudzokera mumashure zvakanyanya nekuda kwezvinodhaka zviri kutorwa nevechidiki kunyange vechikuru vari kutora asi chikero chicho chiri kuremera nekuti zviri kunyanya kune vechidiki zviri kuita kuti vasaremekedze kana kukudza tsika dzedu dzatakakura tichiziva. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.